Win. Chairman, we mean win. The community can yamba. No, Sakuda, yeah, I'm stuck moons or queen. Kusisi, Kokwangu, Joseph Boy, move it and then go. I couldn't have done.
I'm going to go to the video. You were a good thing. I will never win. I bet you can go back. Sorry, comrade.
kuregesa kuvota takatofu regesa kutara but imimi sezvamati munoda kuita kanzela and chunu chazondi disappointa nechokuti urongwa hwenyu after mahwina imimi ni urongwa hwenyu imimi ka ha wakadhakwa asika wokuti munoda email saka ndokubatsira vanhu here ikoko wakutotanga nekutoda mota wakutotanga nekuda mota ko vanhu vari kushupika ko marodhi akaparara shamwari kana wachita utsvaga vanhu vari kushupika unopedzera kuti ushupika ndiwe simwarika akasika munhu yaita nechipo cha saka ukaramba uchitiwe zvauri kuita sekutaura kwati kuti isisi tinozivananga mubranchi muno murekaitamwe wopota uchiti wahaka vanhu asi vari kudina vari kushupika kana vari kuvabva kumusika kushaya zvakuita wahaka wahaka wayanawo panapa uchavafidha ndiwe kana une 500 years unopedzerai kuma 300 years saka vanoshupika vana basa vanoshupika vanoda mapurisa mapurisa ndiwo anokushenza kuchibatsira vanhu vanoshupika hatingohaki aitera kuti wapiwa package kana mari kuti ubatsira vanhu vanoshupika hazvirambe ko iwewe wai uchitadza kuti iwewe munhu anoshupika unogona kubatsirawo why don't you even say that vanhu vanguva yacho asi ndinoimwana kana asi une nguva yekuda emewa motikari emewa chete ndezvaunotoda zvaungangofungira kuti zvingangoitika saka hapana production yamunai hapana iribo